Once again, you're still on the same platform. Remember, also the name is One Nash, the DJ, the father of our nation. So this is Ghetto Got Talent, the space where we give you different talent in their different art. So join me now is a musician goes by the name P-Dom Dara Boyere. Baba Muzgunazi. Ewa yeve. Muna representa Ghetto ripi mimi? Tafara, MABVUKU Tafara Gazebo tunobata kwese tichienda kuZimbabwe wacho kozi tikurepresenta nyika yedu. MABVUKU Tafara ne Gazebo dzitori nzvimbo 3 dzakasiyana kana kuti dzese dzinofola under MABVUKU. Dzese dzinofola under MABVUKU dzakasiyana but tikutora ndokwa zvinotangira kwese kozi zvinhu zviri pachinzvimbo 1 zvichizonoperera kuZimba. Yes baba. Akuite zvekunyepa. Makapinda munyaya dzemangoma idzerini chibaba? Nini nyaya dzemangoma takatanga kurowa tingati pa 2011 apa patata kucreate zvinhu takugona ona kuti apa tobatanidza 2011 mangama kutopinda mustudio. Yes baba. Okay, but up to now seems like you still an upcoming artist. Ndezvipi zvauri kuona zviri kukonzeresa kuti iwewe urambe uri upcoming kana kuti nini ndiri kukuona sa upcoming yokusati kwako kupisa? Zvishua kwa upcoming kana usati warira the nation yawo ningositwa kuzikana zvekudaro saka ndingangoti ndiri upcoming but soon and very soon since vatotanga kutoona zvanje siri upcoming. Zvava zvatochinja here. Okay, but what were some of the challenges that you were facing from the year 2011 up to 2025? Tingati machallenges aripo pamamwe mastudios atinogona kushanda nawo ukaenda kune vanhu vakagadzira mazita kudhara vamwe vacho vanogona ngokuzvorizvonizva kamari kako kashoma kana ngokudhilira zvinhu but munongoziva kuti zvinhu ndizvo zvinoita kuti zvine umberi. Chimondudzo 2 vanhu vakagadzira mazita kudhara ma biggest producers avakambono approach vakakuganzira iwewe? So far ma biggest producers akanombo approach zvekudaro kanzo muchaiche kuiona anda kuiona kuvanhu andaifungidzira kuti nzvongwa ndiganzira ana type na studio vanhu vekuti takatombowashanyira but munoziva kamushandiro kacho ndikamukeka but munongoziva mwacho ukazotaura unozotongwa kunyanya kupinda vanhu but man tiringoda kungoziva 2 chete pamwe pacho haisinyaya yekuti isusu tikuramba tichivanza chokwadi tisingade kubudisa chokwadi but iwe kangondiudza 2 chete kana 1 mundara. Sude tikambotira kushanda naye but ashandiki naye Sude akatsika mabreak zvekudaro. Saka Sude tototi akatodzinyirira kubudirira kwako. Tingangodaro. Waiziya. Okay. So motivation yako, inspiration yako unoiwana kupiwa? Inspiration yangu ndoiwana kuzvinhu zvatinochisangana nazvo mughetto. Zvinhu zvekuti unongochinyatsoona kuti pane mamwe maghetto yutsi edu asingagoni kutaura but iwe ukakwanisa kuona features iyoyo kozi nene ndiri mughetto yuti ndotofeso mafeatures akadaro saka ndokwanisa kuzotaurirawo vamwe vasingakwanisi kutaura through music. Ndo zvinhu zvinonipa motivation ndiri munhu anoda kutaura munhu anoda zvinhu zviri free saka ndokwanisa kutaurira vamwe vasingagoni kutaura ndonyaya yacho. Okay, music yaunorova iwe unorova type ipi chaiyo exactly? Inini ndingati ndorova versatile baba. Music yese versatile meaning to say unoimba every genre ndinoimba baba. Okay, zvandida kuita panapa da kuti utirovere freestyle resungura, utirovera freestyle rehiphop, utirovera freestyle redanzo. Ngatitange ne freestyle resungura. Tutanga ne freestyle resungura kana mune beat tipe baba. Beat resungura totora esimbo pane song ya baba Macheso ndofunga ndo zvinogona kutibatsira. Tikatora song ya Macheso zvinogona kutibatsira. Bozi mundaramo kuti munorova yese ka tongotora kana ka snippet so. Yeah, the people. Hey. Pagamaga yakaipa saka musazofe masaiza. Yo, the people. Kuva kudhara vachindiona vaisaiza vasingazive mberi tinosvika vaifunga tichagumira kwedu kujecha tichazopanika. People chinodi chikoredzera chichirovera hip hop. This is an acapella thing. Okay. Yo, ndakambomira ndakambopoza kuchikoro ndinda doja nyaya dzefodya ndasadzikuza vamwe vachidhakwa nemari maroja. Yo, ndegara loki padei ndemboswera zvangu chiruwa kana washeni ndina moms ndakaiza nemajizi tichispakwa. Yo ngatichirova last redanzo. Okay. Ndoda kukutora ndoenda newe farawe handidi zvekuchea mapoto vamwe vanoda kuti ini newe tisiyane asi ndazviramba bodo. Ndoda kukutora ndoenda newe farawe handidi zvekuchea mapoto vamwe vanoda kuti ini newe tisiyane asi ndazviramba bodo.
Okay, so in this year 2025, what do you like to say? Ndevapi vanhu 3 kana 4 ma artist ma upcoming or ma big brand artist vatomo mugame kudhara vangadongoti ningi na ningi na ningi, watch out, ndiri kuuya ende ndiri kuda cheya yakagarwa naningi. Inini kuri kuzvinhu zvangu ndinoona senge ndine cheya yangu yakatosiyana nedzivamwe isi varimo avagara pane dzovagara kuti macheya twana wingidi tudiki pane cheya yauda unogara. Inini handizozivi zvangu but ini handikuziva kuti yangu yandiri kunogara inini ka icheya hombe, saka tingangoti meaning to say yawingi itori diki ka because iwe kana uchiti hauzozive zvako but yako yauda unogara ihombe. Inini yandoda unogara yangu yakatarisana nenini yakaringana neihombe. Ndisingazozivi kuti nidzina mukoma zvakamira sei but yangu inini ihombe. Is for me nini yangu ihombe. Avatova mapfana vasiri vana mukoma kana wakutoti cheya uda unogara ihombe. So your last word to your fans pertaining this year 2025, what can we expect from you people? Ngati expect ma EP nezvimasingu ipapo tichibosa zvese since tataura kuti tine mamusic yese ka tikutarisira kuzoshanda nema collaborations akatisiyana maartist ngolingo wangu even kuhip hop kwacho afro tinorowa zvese tichiimba, saka tichangobatikira une zvakawanda but gadzirai kuti mabhomba ari kuuya. Social media platforms munobatika papi? Tobatika pa People Official @peopleofficial kamwende papo vanotibata. YouTube ndo patinobatika, kuenda ku IG ndo patinobatika futi papo. WhatsApp tichizotangira pa WhatsApp takamboti mirembi chana kuzi pressure. All right, thank you so much. And watch out for Mandenya from the man himself, People Icona. Watch out, this is Ghetto Got Talent. We are moving all around each and every ghetto. Make sure you take us on the number that is appearing on the screen. Big up on yourself to the man behind the camera, one who most the producer, Icona.